Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Masango enyu. Moyo. Hai, hai, hai. Vaira moyo nhasi maita sei pari? Mbobuda. Yeah, matopesana hanzvadzi yako. Oh. Yeah. Yeah, moyo. Yeah. Pakambovisikawo here moyo mukati menzvimbo dzakadai? Ah, kutanga siko. Kutanga kana kuvapfugami zvako. Mukati. Oh, mapostori tozimbotendera tendera mapostori. Ewe zvinokudzwa. Tatenda hedu kutsikwa mwanangu. Totenda. Ndoda kuti ndikurukure newe matare asi mhinduro dzepano chaunoziva hongu chausingazivi wait. Ah, ndatenda. Ndo mutemo wedu wepapi? Pano. Wepano munhu hautenderwe kuti ubvumire chinhu chausiri kuziva. Ah, ndotenda. Kunze kwekuti tazozitseketudza kuti a chizochitarisa pamberi handizvo. Ah, chokwadi. Muzukuru mukati medzinza rekwako mune mhepo isingadi chakanaka. Nyangwe ubate ushavi mukati memaoko ako aya, hakuna kwaunosvika. Nyangwe kuti ukaisa pfuma mukati memanyere ekwako anoparara, hakuna kwainoenda. Uri kuzvinzwa? Ah, ndotenda. Nyangwe uti uda kuronga upenyu hwako unokwanisa kunge uchienda mberi, unoramba uchidzokera shure. Uri kutenderera panzvimbo imwe chete, hakuna kwauri kuenda. Ah, ichocho chokwadi. Nyangwe ukasangana nevanoda kukusimudzira chiraramo chako kuti chiende mberi, unongodzokera kumashure basi. Ah, chokwadi. Zvinodzoka zvichiita kunge pane munhu akabata upenyu hwako uchibva wangonzi zvo kamwe chete kudonha pasi. Yeah. Vabereki vako vari kuti mwanangu? Vabereki vakaparadzana, baba vari kuChipinge, mai vari kuBikita. Ukasara woga. Ah, tongoti takawandira kuna mai nokuti ndichika ndichiti ndoenda kumusha ndoenda kuna mai kuBikita. Akawandira kuna mai. Hatiri kuzviona kuti uri mwana wamai nekuti uri kunanzva muromo wemurume. Ngori mumwadoro. Mwana wamai. Ah, chokwadi. Ehe, ndozvona zvinoita vana vamai. Vanenge vachinanzvira nanzvira. Nhasi tomupa magoba ekumboti agobore mwana wamai. Chokwadi. Ehe, mwana wamai upere kukurira pamakumbo amai. Zvino muzukuru unozviziva here kuti mukati memusha wenyu mune ushereketwa hurimo husingadi chakanaka? Ya, tasimbozviwa patombopinda pinda. Ehe, munogona kutadza kumisa chakanaka mukati meupenyu kana kutadza kumisa dzimba dzekuti munozogara mukati medzimba idzodzo. Uyezvewo nekushandiswa kwaunoita uchiita kunge uri kusangana nemunhu wechikadzi wakarara. Ah, chokwadi ndinohera tombotaurigera. Hongu. Hongu. Uchipedza ipapo mwanangu, mukati meupenyu hwako chaimo, nyange ukati uri kumisa zvipi nezvipi, wakasungiwa makumbo nemaoko nevanhu vemukati medzinza rekwako. Mune huchereketwa hwakakura mwanangu hwekuti humwe hwacho kungoti badzi vabereki vakaparadzana. Asi ini kazhinji kacho ndichida kunyatsoti munhu aripo ndoti iwe ndiwe iwe iwe ndiwe iwe. Ah, chokwadi. Ndizvo zvandinoda izvozvo. Ah, chokwadi. Mumusha mako makabatwa makona akashata. Makona ari mukati memusha wako ari kupedza vapenyu uye zvaari kushungurudza vapenyu. Vana vasikana vemukati memusha wenyu vanotadza kumisa misha. Urikuzvinzwa? Vana vakomana munongotetereka nenyika muchiinda. Hapana chinonzi chiri kuita kana chinonzi chafamba nhasi. Idambudziko badzi. Iwewe senge iwe zvako. Chero ukazviita hako kana ukanzi wararama hako wazozviita mwanangu pachako une dambudziko. Mwanangu ndoda kuti uvhare mboni dzako idzi. Idzi. Maziso. Izvozvi. Ah, ah. Ndinoda kuti uvhare mboni dzako idzi. Marokwe mwanangu, marokwe, Ah, ndatenda. marokwe. Usangoti rokwe rese rawada unoriziva kuti rakadini. Wariona nguwai? Ukaritsidza nguwai rokwe iri? Yeah, ah, Hai, marokwe mwanangu, marokwe. Uyu ndewe marokwe. Ah, zvimwe togona dzimwe zvimwe Ah, mwana. tiri kugona but toshandisiwa nevakaipa. Kushandiswa nevakaipa wanani? Ndiwanani wanokushandisa? Vambori Uri wanani kushandisa umwana nemaroko emboni. Mboni dzade kumutsiura ini kuti vhara mboni idzi maroko ako. Wakudzidza nguvai? Hausarudzi mukuru, chembere, mudiki. Iwe hausarudzi. Ukaona ndakutsiura kudai so. Ukaona ndakutsiura kudai so kutsiurwa mumatare. Gona kuziva rudzi unofa uri mwana mudiki. Vanhu vakuru kwauri unovadii? Dai wofira pamusoro pemukadzi muchembere akachembera kare. Abva. Dai wochembera imi haasarudzi vadiki vachanenge arimo vari wezera rake arimo chembere dzacho nadzo pamusoro iwe. Hapana mhepo hanzi mhando yemunhu. Haa mhepo yaaniko? Mhepo yemboni dzake ndiyo yanga anditaurira pano. Iyi mboni dzako kezi. Ada tofa. Maziso ako makurukuru iwaya. Ada tofa. Ada kuvhagwa iyaya maziso makurukuru. Ah, chokwadi. Unopfa neshura matongo iwe. Ada tofa. Kumusha ndepi wati ndepi zve? Kumusha kuChipinge. Unonzi moyo chinyi kwe? Story Chirandi. Munozonda wonei pana achitaura nei? Maziso ake aya. Aya. Aya maziso aya ndoandaramba ndichibvunza aya. Ndoandaramba ndichibvunza kuti iwe unombonzi moyo chii iwe? Tarisai muromo. Tarisai nzeve idzo. Pashata pano. Alright muzukuru tazvinzwa regai timbopanda mandari. Njakupangira zvandandichitaura. Njakupangira zvandandidi. Nanjewa. Iwe ndoshandisa rutivi rimwe chete ndipe chinhu chako. Chandiisira chifu iwe. Mwanangu. Ha, musha wako mwanangu ndauona. Ndoda kuti utaura hako zvichemo. Kune zvatakutoona zviri mberi. Igari kumire pano. Ashata. Vatii mwanangu. Kubvunza bvunza hako kana zvichemo zvimwe zvauinazvo. Mataraya. Unonyepa chete. Yekusunungurwa. Chiona tatosvika panapa tatasvakirwa nemwana wangu ane 1 year 6. Ane Ane gore ne 6 months. Ane gore ne Hanzi chinyi kuti ane gore. Akashaikirwa nemwana ane gore nemwedzi mitanhatu. Saka Mashaikiro akaita akatanga achisvimba makumbo nemavoko nekumeso. Saka mushure mekunge arwara saizvozvo akaindogara Chiredzi kwandogara kwandaigara nemurandakadzi wangu. Saka ndakachirega ndidii ndinde chikomana kuchipinge. chidiki hamusi kuchionera. Muchiona? Titaura hako muzukuru. Kachirega ende kuchipinge ndoratidza baba kuti ndo paproblem iripo iyi panapa. Ngati? Taura hako. Ari kuudza ini. Ndichienda ukoko kamwana ndopakandoshaikira ukoko but pane zvakandoitika zvakandiratidza kuti ah, panenge pane chiriro mundoshaika kwemwana ndopandakambobudawo ndichimbotendera tendera. Zvii zvakaitika? Mwana paakandoshaika nodhera ashaika ndaka Zuva rakashaika. Zuva rakashaika ndakamusiya ari muchipatara akaadmitwa akapuwa bhedhi muchipatara. Ndobva ndati chirega ndidzokere Chiredzi ndotsvaga mari dzinozodiwa diwa dzebhedhi nedzemushonga. Ndichisvika kuChiredzi mwana ndobva ashaika manheru acho iwawo. Saka pandakavhurwa foni kuti mwana ashaika ndikabva ndachirega ndidzokere kupi kuChipinge ndobva kuChiredzi. Ndakatosvika baba vaitoratidza kuti vari mberi kwehurongwa huri kutoitika like zvinhu zvaa zvakatogara zviri muprogram. Makofini atotengwa hapana havanga vasina kumbondizivisawo semuridzi wemufi chii chii. Asi takangosvika tikadii tikafambisa program zvakanaka. Hurongwa mwana ndobva achengetewa. Ndakudzoka handina kuoneka kuti ndakudzoka kuChiredzi ndobva kuChipinge. Ndatova pachecheche apo. Ndakasiya hanzvadzi dzangu namai vangu vavako akasara chichazosumuka chitevera. Ndabva checheche vana mai vakuti vakuda kusumuka ndikati ah, imi mukama kusumuka momeka shuwa kuti matarisa tarisa zvinhu zvenyu mawana zvinhu zvenyu zvose zvakakwana mosumuka. Hanzvadzi dzangu dzatendera tendera dzarasikira muroom ababa baba pazhe vane ane masahwiro achimwa zvavo. Ndobvaona pasi pemubhedha vane trouser remwana rakahowa chakawadziwa paside pacho pane kwanzi paiva nehari hari dzaivapo ndobva ndawadza Chemwana wako, chipfeko chemwana wako. Chemwana wangu ichi trouser chemwana wangu. Ndobva ndavaudza kuti ah, torai mudii mupise matombowana chimwe hwani seizvozvo ka tsvagai futi mutendere mogona kuwana zvinhu ndobva vatarisa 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 ini maiona bangu vakaparadzana kunga 10 15 years dzakukwana ndobva vasangana futi nechipfeko chamai chemukati ndobra riripo futi pasi pemubhedha ipavo Ndobva atarisa futi ndobva ati ndakazoona pane imwe mucheka wanga wakanyorwa mazita emhuri yose pane bakatwa repamusoro nezvimwewo haizvozvaso takazotya kuzvibata kubva siya zvadhesa anorwa ndanyanya kufambira ka chekuda kunzwisisa zvakanyatsoitika pakuparara kwemwana wangu ende ane chekuita ka nekuparara kwemwana uyu ah, Mwanangu, uchiri kurangarira ndichikubvunza kuti vabereki vako vari kupi? Uri kutaura hako zvauri asi ini ziso rangu ranga rine munungedzo kare. Ziso rangu ranga rine munungedzo kare pandamba kubvunza kuti iwe vabereki vako vari. Ziso rangu ranga rine munungedzo chii? Ndikati ah kungoti badza havapo papi? Ndinenge ndichida kubva ndanyatsotaura kuti iwe ndiwe ndiwe iwewe. Uchiri kuparangarira? Uri kungotaurawo zvako asi munongedzo wangu wanga wanongedza kare zvangu. Wanga wanongedza kare. Badzi vanga vanongedza kare kuti ii zvakaoma. Hazvina kuita zvakanaka muzukuru. Hazvina kuita zvakanaka. Eh, ndopandambotaura paya paya ndikati hmm, ini ndiye ndichida vabereki vako kungoti badzi vakaita sei? Vakaparadzana. Asi ani ndanyatsotaura kuti iwe ndiwe iwe ndiwe kana uchikuparangarira. Munongedzo wangu wanga uriko hangu kare kare ndanyatsoona kuti ndiuyu uyu. Urikutaurawo zvako asi ah, ndinenge ndasvika hangu kare mwanangu. Zvisinei muzukuru, zvinowanikwa zvinowanikwa, mubereki mubereki asi maitiro avo haana kuchena. Uyezve havana kutanga kuuraya munhu mumwe chete. Havana kutanga kuuraya munhu chenyi. Imi dzinza renyu ndinotoriziva rakakura chaizvo. Mukukura kwedzinza iroro manje. Asi vanopedzana pachavo. Pachavo vanodyanana pachi? Pachavo. Zvino ivo kana vakafunga kuti vauraya mwana vachiti aiwa ngaave manake tinongomutsa mwana mwana kwa hapana chakaipa. Zvinhu zvamai vemwana vari. Mai vemwana vacho togona vabereki vavo vari kumba kwavabereki vavo. Mavaita sei nhai moyo? Hapana musi werufu. Ah, iwe, iwe. Mirai ndikuudzei zvesekuru. Musi werufu uyoyo. Eh. Tichitopedza kuchengeta mwana musi uyoyo. Vabereki vake vachitoti takusumuka, vachitosumuka nemwana wavo. Ini havana chavakandiudza chavamutorera kana chii. Ndobva tatogara vachiuya sanhasi kuChiredzi vachibva Chiredzi. Tachichengeta mwana vachisumuka nemwana wachiuya kuno. Itera. Handizoziva havana kutondizivisa kuti vamutorera. Ini mangwana ichitevera kubva Chipinge ichidzoka Chiredzi. Ndichozesa murandakadzi wangu kuti ndadzoka. Akanga aona kuti mangwana ndiwe unofa. Handizoziva chavakazo. Vane nguva yakaita sei aenda mukadzi? Ah, 2 months dzakwana bva pashaika mwana patachengeta mwana 2 months. Muri kutaura naye here mukadzi uyu? Eh, mukadzi ndinotaura naye. Ari Achiti kuti achiri kuitei kumba kwavabereki? Ndakazotombo ndakazoenda kumba kwamubereki wake iye mai vake vakashaika akarerwa nevanin'ina vamai vake saka ndakazoendako manje mushure mekunge chinguva chati fambe ngati ako murufunge nemurandakadzi wangu nguva yadii yatifambe murandakadzi anga atonzi haachasiri pano enda kunana bhudhi vake ari kusouth vana mukoma vake ndichizotaura nana mukoma vake Ko zvakamira sei nenharwa yemurandakadzi ndabva kuona amai vari kuti mwana ukoko ndikutaura nababa vacho baba vacho vari kuchikombedzi vari kuti nandizvizivi kuti makaparadzana urongwa hwose huri kutoitika murunguronga pachenyu ukoko ini handachandoziva. Ndomamira aita nyaya kusvika murandakadzi aende kuvabereki vake. Asi pabvunzwa nasekuru muzukuru ndepekuti imimi muchitaura muri vanhu vaviri hmm. muri kutaura uye ari kutiwo kudii pfungwa dzake nenhau iyi iye ari ari ikoko uye zvaari kuti anodzoka rini ari kuti anodzoka here iye kudzoka ari kutoda chero nhasi asi vana bhudhi vacho vari kuti kwanzi vakanditi iwe ukangodzoka dzokera kumurume tisina kutendera Eh, problem ichazondokuwira ukoko kana zvauchandoona dambudziko riri ukoko usatifonera chichi ndakuudza ndatombokupindura kare mm. kuti vakaona kuti heya vedu ndiye anofa pano aiyo yaka izvo zvakatomboita eh, vachibva watotora wavo kunochengetedza Ah, pakufamba kwatakambo ivo havanoibudira pachena but pakufamba kwatakamboita imbofamba famba ndambosangana nazvo vanoubudire pachena kuti mukadzi akatoenda vachitora mukadzi kuti uda kuuraya mwana wedu Ah, kana Ugotora Zvoita chitiza nemwana wako kana vachitadza muridzi kondiwe ngatiti ndezvemusha kwedu vanofa obva akaona mafiro akaita mwana vamwe vakatonga vazvifambira vamwe vaitozviziva havo ndokuti unoti e e e e yokwe unomhanya kutiza neupenyu wabva watora vavo mm. iwe ukaona waroora mukadzi mwana mupamutemo ukafirwa mm. Vanokutaurira tichambononyaradza chii? Vanonyaradza mwana hakufaniri kutora mwaka nekuti vanoziva kuti mwana asiya dumba uku kune munhu mumusha uku handizvo here? Ehe, asi unonge uchitozviziva. Zvino panoenda munhu iwe usina kutoudzwa oti pakanaka ipapo hapana zvonzi aiwa anozongofunga ega kuti mukadzi akadii takatotora izvo ukaona aiswa kwaunga uchifungira kuti ako izvi zvaakunze kwenyika iwe kutotiziswa kunzi muno anogona kutevera regai timuendese kure nenyaya baba vako mwana baba wako akaipawo muzukuru Taura chokwadi. Hazvina kunyatsoita mushe mushe. Ah, mushe moga Hazvina kuita mushe mushe ukaona paya pandambobvunza kuti iwe vabereki vako vari kupi ndikabva ndazoti mm, nyaya yekuti vakaparadzana havo asi mm, ndinchivada apa ndinyatsonongedza kuti iwe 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 ndatotaura pachikuru paya kuzoti badzi ndashaya ndobatanidza sei mumwe ari uko mumwe ari uko hehe asi mm, Nemi nemiwo mungwarirewo. Ah, saka tatuya kuno sekuru. Ah, iwewe unotokurapa haumbonetsika uri hama iwe. Oh. Iri hama iwe. Okay. Hai. Alright. Hai, vasi kuzviziva. Chamudza. Oh. Chamutaurira. Hazvinetsi, handi ndichakutaurira mwana. Zvisinei muzukuru vakuru vanotaura kuti hakuna chisingaiti sei. Nyangwe munhu akaroya zvine mbiri ipi nguva yake inoita sei? Pane pamwe paanozobata pasiri ipo. Pane pamwe paanozobata pasiri ipo. Seipapa mwanangu, usanyanya kushungurudzikana. Une chimwe chichemo? Handina, ndo chichemo changu chandanyanya kuto. Eh, ko mukadzi uri kudai? Ndomuda zvingaiti. Muda kuya? Muda kudya mukadzi, muda kudya mwana wevanhu. Ah, ndosaka ndatoya kuno sekuru kuti asati atodzoka togara tato tatovhara mwena wemuvengi ari kupinda togara tavhara ndakadzozouya Alright mwanangu, ndichaona zvekuita tiri tese pano handizvo? Hausati wakuenda unogara panze apo tozokudaidza zvakare. Pakanaka mwana. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.